Shemtodi, ndambokuitirai detembo rangu rinonzi matigonera baba. Yezvo zvakazvara vamwe, guhu kwose rakasvika, ndovati dungwe rongondo kuzozvionera, kwete kuzoshaya muswe sambira nokurayira. Angava mashangarapata panzanga yehungwe, kuzoona ndungu yeudhokotera achinzi shweku nevedu Bishop Chirwa, mutungamiriri wekereke yezvapupu. Tafara tabaiwa moyo, mpururu nemuridzo ridzai kani, zvitunge makore, nokutengwa. Munokodzera ururu remekedzo baba, nekuti enyu mabasa ibaba remudziya vashe. Diaborosi munogonesa kumusungambira dzakondo, kwave kumuratidza kuti kumutendi wose zvinogoneka. Ndokuita unzanzadza wemukoko wemasangano ezvapupu, mabvazuva nemadokero, uchi hwerutendo esharaude, chamhembe nemaodzanyemba, unomora pagumi nefararira mikoko. Nezivo yamunayo yedenga, munoumba zvakaputsika, dzamara pabuda magamba anokoshesa denga nevhu ravagere, mokurudzira kuzvishandira nekuzvichengeta, nokuvhika kuzvibvutirwa nevaeni isu tiri vene. Nokuti mweni mupfuuri semushuzhi anofuma kuenda. Kumutera tinonzi shwee, onai nhevera vashuzhi, pfume takanzi chuku, mbwezhe rine ngwena. Idzi dziso seni tinoida, uchi baba, ndo zvinokodzera munzi dhokotera. Ichokwadi hamugari pasi senyungururu yedziva, muchidzidzisa panyama nepamweya ugonyera panhaka. Chero zvikaoma sei munoti itaisevera mudama, dzamara dzaive nhondo dzaita manzeve senzou. Muke vana vevhu waita gambura wakambura panenge pamunakira pamuono wezodzo. Zvokwadi tikabatana nekushanda tinokunda, nekuti denga riri kuda kuropafadza uyu muono, sezvo richiti simbe itarire nokudzidza kumujuru, saka chako ndechako kusiya uchisiya muto. Nyaya yave kwatiri vana vezvapupu, hana ngaiwe, tingaenda nepiko isitakatengwa sehari pachoto chezivo ichi, chine viri rinoibvisa nemhi nekuti vorevore. Ndiwo mukana wevamwe vekutota ichi chisundarima, zvikozhere muupenyu zvibereke tsoka, nokuti katigere pamvuri wemuti mukuru, samambokadzi wezasi akatota kuna Solomoni, nokuti kuitwa mhetamakumbo nenhamo ava mazvokuda. Choto chevhangeri vanogara kukushidzira dhokotera, kuti Satani asawane mukana wekufuwisa. Ona ivo vozviita semienzaniso, mozodei pakadai nemwoyo wegodo, isu tofaradza mararati todo. Zvokuzvitarisira pasi senhindo chigodo, zenze hero, maoko ndakati chwee muhombodo. Matigonera dhokotera, maropambadzo kwatiri, dododo, ndatenda. Haleluya. Nyatsofarira kumana. Haleluya. Sine zvinhu zvedu anditi. Haleluya. Kana mshobva kuna Genesis, mshobva kuna Revelations, tinozvigona. Haleluya. Vananyanduri chaivo tinavo pano, vanozvigona. Haleluya. Regai nditore mukana uno wekuti tigamuchire